Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Muchadura chitsauko 15 musoro wenyaya VaMandirunga vanoviga mhosva mushashiko. Rufu rwaNkazana rwakaramba rwava pamuromo paVaMashiri. Rwazinyimo rwakanga rwava rwiyo mumamana. Munhenga wezizi wanangwa pana VaMandirunga. VaMashiri vakapinza nyaya mumba mavo pachavo ivo nomudzimai wavo. Asi Mandirunga akainakurira kure. Akanga asingadi kuinzwa napaduku pose. Mabasa ari kubatwa mumusha muno hauaoni here? Kuparara kuri kuita musha hausi kukuona here? Chiona zvaita mhiri kwerwizi kwaTavengwa. Tsambakodzi dzamai vomwana wawakabata pamakumbo pako apo dzichiri pamoto muchoto. VaMashiri vakanga vakanongedza kuna Muchadura pavaitaura kudai. Iye Muchadura akanga akarara zvake akaisa musoro wake pamakumbo paVaMandirunga. Chakakupa kuti utore uyarutse vana ava chii? Chakapa ambuya vavo kusiya vakuramwira vachienda chii? Mwana ari kumusana kwako nhasi mava kumuti Chipo, zita raamai vake, pamusana pei? Chakakupa kuzungaira mukadzi mukuru chii? Chiziva kuti vana ava mapfumo maviri awakasiya wabatiswa. Pfumo rine paviri amai vomwana rinogona kukudzivirira richive nhovo. Kana marinjenjekedza rinokutumburaura. Zvino ndikati nditaure mava kundidziva muromo. Ndikati ndinyarare mondinongedza umbwende. Chakanaka handichachioni. VaMandirunga havana kupindura vakaramba vachinon'ona mazino avo noruswa rwavakanga vazvomora pamutsvairo. VaMashiri vakambofunga kuti vachadavira asi havana. Wakambozvinzwawo here iwe pachako kuti chii chakanonga Ranganai mwana? Danda ringwa rakadaro rinonongwa mukati medzimwe pwere pamusana pei? Hazvikutirimutsi here izvozvo? Ura hwangu Tapera ondobatwawo nechidzimira achindofira mudondo muvatorwa achisiya musha wake mune madzisekuru ake. Mkazana wawakatamburira kuti atorane naTavengwa zvisina mushumo wakarurama hoyo akaheturwa nerwizi rwava rutanda rwechitatu mumusha muno. Ave pamwe naVaMatare tava kuchengeteswa nhunduruki yatisingazivi mutupo wayo. VaMandirunga havana kudavira pakare. Vakabata chitsiga chaiva muchoto ndokuchisundidzira parutivi. Vakasunatira muchoto ndokubva vowodzvorera mate avakanga vapfunda mukanwa ndokuramba vachinon'ona mazino avo sevasinganzwi zvakanga zvarehwa nomurume wavo. Nezuro uno Rameki akauya ane zvakewo. Nhasi Tonganai arara pamwe naRanganai naNkazana. Dai hama dzaZinyimo dzakatiomera moyo, nhasi ingadai iri mitanda mishanu yakakomberedza musha. Mwana wawakabata pamakumbo ako apo ingozi huru kwazvo inotofanira kuchengetwa zvikuru kwazvo. Iwewo unotozvizivawo. Hapana chitsva chandingakutaurire. Vana vava kuremerwa nomusha. Vava kurarovhumuka. Kana musha wovhundutsa vana, uchiri musha here? Vana vava kukura vachivhunduka, vofamba vachicheuka, vachiteya nzeve kunzwa chinoti pfaka. Pamusana pei? Vakuru vakapera here? Vakapera mazano here? VaMandirunga vakachera mvura nomukombe wakanga uri murwenga rwavaikangira maputi. Muchadura akatanga kukosora achibva azvipindura pamakumbo paambuya vake apo akanga akarara. VaMandirunga vakamubatsira kuti anyatsopinduka. Mucheri weshana mutevedzeri. Mudimbidziri anosara ega. Nyatsoronda zvinhu namwazvo. Nhasi Muchadura asiya asanganisa ngunzvi murutsva. Hapachina chakawanda, hapachina matiziro kana manzvengero. Mwana haana kuipa, asi chizvarwa chedu chotongwa. Ndizvo muchinazvo nanhasi, muri kureva kuti zvinhu izvi zviri kuuya namai vomwana uyu? VaMandirunga vakazopindura. Ko, unoti ndinorevei? Unoti ndiri kureva anizve? Kutaura kwandaita mumba muno mazuva ose aya zvinoreva kuti unenge usingandinzwi here? Mazwi ake parufu rwaNkazana uchiri kuayeuka here? Pana Zinyimo uchaziva here zvaakataura? Ko, pakashaya Tonganai? Zvione izvozvo asi ini handizvikanganwi. Dzavatorwa mbiri dzechizvarwa nhatu Dzose idzi uri kunakurira kunze kwemusha, mudzimba orutsiro hwohoshwa, pwere dzeswerokwabvura sedzine gwembe, musha wokushumurwa takangonongedzera kurutivi. Achatimutsa ndiani? Achatitsvairira madota ndiani? Achatipa mvura ndiani? Kana wafa anokuviga ndiani? Handina basa nezvekumba kwemumwe munhu ini. Handina kumbokudzwa nomuroora ini. Maoko angu aya ndinozvishandira. Handikumbiri chemunhu, handidyi chokumba kwomunhu. Handirari kumba kwomuroora ini. Ndini ndakavati ngavavakire muno mumusha mangu. Hapana wandakasungirira kumusana. Ngavaende navarume vavo. Kana vachiziva kuti ndini ndiri kuvaroyera vana vavo, vachagarirei? Vakasiya vapisa misha here? Hapana chakavasunga makumbo pano. Zvokuramba ndichisemburwa ini handichadi. Mabasa akapera kuvarungu, ngavaendewo kwakaenda vamwe. VaMandirunga vakakwevera chichira chavo kumusana ndokutanga kugofa moto wakanga wodzima. Wogoti ndiri kukusembura uchiona dzimba dzavana dzichiparara. Tarira uone, moto wava kunyekera kuvatorwa. Mwoyo mukukutu uyu wakauwana kupi? Hauzivi here kuti unozvara pfini nohuzengeya? Nhasi wava kugara wakateya nzeve, wotya kutaurwa gotsi, wozibwa nokutya vanopfuura zvavo. Ndinoziva zvava kukunyadza, zvave kukutambudza kana kuti ufunge kufambidzana namamwe madzimai. VaMashiri vakanga vatoshatirwa pane ino nhambo. Nechekoko mudzimai wavo akanga akati zvake buu akanyatsoti gada. Heya, izvi hauna hanyn'a nazvo nhai? Unofarira kuti vana vangu vaparare mana ravo? Heya, izvi hana yako yakatoreruka zvayo. Baba wee, mutembedzanwa. Heya, izvi ndiri kunzi ndakadzivirira musinhano munwe. Nhasi wava kuramba kurera vana ava nhai? Hasha dzakanga dzavabata, vakangodzungudza musoro chete. Ndazozviona kuti hauna hanyn'a noupenyu hwavana. Ndazozviona kuti pano hapachisina changu. Apandukirwa naamai, apandukirwa navanawo pakare. Mabatira vana pfumo amai vaTavengwa. Nyika yava kukambaira nokuseka, asi charuma chiri muchiuno chako iwe neni. Hazvirambwi kwete, dzimba dzevana tava kudzigochera pamwe nenguruve. Yave nguva yechirimo here vana kurarira mutetenerwa? Minda yararira, musha wava dongo, asi iwe waminama uchiti haudi kupumwa. Mwana haana musi wokutipumha muno mumba. Chinomudariso mucheche akadaro chii? Wochema uchiti uri kusemburwa. Mwana akazoti mwana akatsika chino. Twotakura hatuchaperi. Nguva yose wava kunakurira zviri pachena kurutivi. Pamusana pei uchidaro? Chagara mwana hausi kuchiona here? Achigarwa nei mwana mucheche akadai baba vaFungai? Kurwara kwaakaita kwose uku pandakanomutora kwambuya vake munokuita kutete nhai? Dai pasina kumira kwandakaita uku naMagwenzi angadai ari pamakumbo apa nhasi. Ndairara here ini? Ndaikotsira. Ndaidya rinodzika pamusana pomwana uyu. Asi nhasi ndiye moti chakamugara kwazvo mwana uyu. Pwetere pwetere pamusana pokuti kudii? Kana iri ngozi yokwaMashiri, hongu ndinobvuma. Asi zvokunzwarirwawo mwana uyu handidi kana kumbozvinzwa kose nekuti ndini ndakatambura naye. Marwariro ake ndinoaziva. Asi iwe unondishamisa kwazvo. Mwoyo yenyu imi vakadzi yakaita sei? Mukati gwamarara nechinhu hamudi kuudzwa nenzira yei? Zvose zvinoitwa nemwana uyu mumusha muno hauzvione here? Ndiani mwana? Chiberekerwo chako wakamboona kana kunzwa anobata zvinoera kudai? Kurwara rudzii kwakadaro? Kupenga rudzii kunoisa mashoko anoera akadaro mukanwa make? Mwana mudiki akadaro pafiwa otiza kubva kumba kune dzimwe pwere achiuya kuzomvumvumara mune chembere wochema semukadzi mukuru. Ndeupi wezera rake anoziva chinonzi kubata maoko? Anoziva kuti zvinorevei? Atasvitsa manomwe iyeyu. Handiti rino nderechishanu aberekwa? Zvose izvi hazvisati zvakupinda mumusoro bodo. Hana yako hairovi here uchiona mwana achikuitira mashura akadai pakati pevamwe vako? Uri munhu rudzii asina nyadzi? Unondishamisa kwazvo. Zvandinoreva pasi tsve. Zvinonzi hapana chandinoziva. Vakatanga kutsoropodza upenyu hwavana vavo nomusha vavo. Vakabata chitsiga ndokuchigumha dota papfihwa ndokubva vachikanda makare muchoto. Ndaona hapachina changu, pfumo ratanda nomusha. Mupurutsi mukadzi wangu apedza kundifurusha. Nyika yokambaira kuseka. Ndarumwa nerokuchera. Ndotizira kwani? Dzimba dzavana ndakadzipa gochera. Ndotsedegukira kwani? Ndagarwa matunduru nowandakaroora. Ndonyaradzwa nani? VaMatare ndakavadyisa mutunduru nhasi vondigandairira. Ndokotsira rini vana vorara vachindigugudzira. Mwana Tavengwa wonondicherera mvura muna matope. Chaakanga atadza chii mumwe wako? Womutushura ura waiti ishupa here isina unomwe? Mwanangu Tavengwa wondonzvenzverana nezvinoyera woitira dope mutsime richikuyerera. Zvino wakaitei? Musha wako wakanouputsira mukuriuri. Mureveso woupiwa nani? Wakapara chisina mhupuri. Pachivanze chavana wonditi minzwa namafeso yononozho. Nhasi Tapera wondifira muvatorwa achitiza musha. Nhasi watokomadzwa muguru regwiba. Vapedza kumuderutsira paruware. Uyu mukadzi navana vopambarirwa nani? Ini ndadai kusakara. Vodya sora here? Vodyevhu here? Yava nguva yechirimo here kuti vana vararire mutetenerwa? Minda yorarira sendinonzi ndakanga ndisina kuunda kana kukavira. Vana voshaya kumaka nhasi asi danga ndakanga ndinaro. Musha wachiti tete nhasi sedongo sepakanga pasina pwere. Mandidarireiko vakuru vangu zvandisisagonizve? Inga mandishura mukati chido here kana kuti maune? Rugare here kana kuti papinda pfini? Ndochizorora here kana kuti pachine pfimbi? Inga mapudzi akabowa, dzimba dzikazara, nhasi zvauya nepizve? Chodya vana chabva muvhu here? Ndechemuvengi here kana kuti chiri kubva kumatare? Ndiani wachikanda kuno kwandiri? Chokwadi mandibaya moyo. Kuti ndidzoke manhendeshure zvabva zvaramba. Kuti ndipoye mumusha kwekundovanda handina. Kwekundonyarira ndiri handina. Mupata womufaro watibikirwa. Ndokandwa kunze kwomusha kuti mugosara moponda. Ndogopepuka tsvimbo yanguva yarova mugotsi yodakarira. Chigumbu ndechei chisina siku kana sikati? Zvino mazondigona vakuru vangu, mandipengenutsa. Ndowirepiko mana ondirova dzoura, ondityora mapfupa ondin'en'ena moyo ndichiri mupenyu. Watukinyidzirana papiko pamakanjenjekedza pamusina kudziva? Wapfuura sei napamatare enyu? Imi vematare, kuchine munhu here? Huni dzakanga dziri muchoto dzakanga dzopera kunyeka. Vakasairira chitanda chakanga chasara muchoto. Vakatora zvimwe zvakanga zviri seri kwavo ndokuzvikandawo muchoto. Nerumwe rutivi rwechoto vaMandirunga vakanga vorova ngonono. Vafa zvavo kukotsira. Muchadura akanga akati zvake rabada seri kwaambuya vake. Ranganai chava churu chotamba majuru. Mwana akabiwa ndaburitswa mumusha. Zinyimo yava mhandu mumusha mangu. Akapisa makona ake achitsipika musha wangu. Chaakanga achitsipika chii chandisingazive? Mkazana mutorwa oyeredzwa nerwizi. Mwana ndamuputsa umhandara. Kudai akamboonawo kapudzi kake kuda hasha dzake dzaimboseredzwa. Nhasi odzunga nomusha wangu achitsvaka pokuvhumbama. Tonganai wopupurutswawo kuti azofira mumaoko angu. Ko, zvodaukira kumba yomunin'ina zvanzi zvadii? Mwana mucheche muchadura ogurukuta okwirana neni achibvunza kwakaenda amai vake. Twaava kureva twava kundivava somunhu akandwa muhohoshwa. Ndava kuchenama ndichiti ndapindirwa nomuroyi mumusha. Ini ndashaya wokunongedza munhenga wezizi. Gosoro harichaperi mumusha. Pwere dzodambuka ura, runyoka urwu rwabvepi? Vakatarisa muchoto vakaona zvitanda zvakanga zvopwititika noutsi hwakanga hwava kuvabaya mumaziso avo akanga apera kudonha tsiye. Ndimureva mhuru here vakuru vangu? Kana ari iye handina rokureva. Ndotomuripa nomusvisvi. Mwana ari kureva mhosva yake. Ari kuseredza bundu rake. Mureva mhuru. Mazamhu ava kurwadza. Rusvava rwawakasiya rwava kundichera. Ndakakurumirisa nepfumo ndaiti gavakava here? Vana ndakavabira amai. Nhasi ndovabira hope. Ndava kuvarinza mapfevo pavanobwa nounye hwehohoshwa. Ndomuburitsa neiko mumusha mangu? Mwana ndakamupa gupuro repfumo. Ndomupeurirwa neiko mwana achikweba neropa rangu? Ura hwake, ura hwangu. Shupa mbiri dzandapfumbata. Ndotsvaga matanga achandipa ukonye. Mombe youmai yodyiwa nani? Masungiro oreva chii? Mureva mhuru, ndakakubvutira mutupo wangu zvisina yemuro. Ndini ndakakudana mutupo wangu ndichiti wave ropa rangu, nhasi zviripi? Nhasi mhandara mbiri ndinadzo mumba, dzosika rudzi, chizvaro chadzo china ani? Nhasi shangwa yakombodza, yagodza padzinde rangu. Ndakazvitsiga svinga risina muturi, vandaivimba navo chava chimwanda, vataramuka zvapaipanduri. Vematare imi, ini zvandipisa maoko. Ndomusasanurirwa nani? Ndomupomhodza nei? Huku yopata yokandira mumaoko angu. Ndokusvikirwa nani kusingasviki nhume, kusina akagogodza akadavirwa. Kusina akaenda akadzoka. Ndomutetererwa naani otungamirirwa nemi vaMatare? Ndozvireverwa nani ndirini mudziviri wembudyo? Hongu ndaamai vake vakamutunidza. Asi ndozviramba sei zvakaitwa zviri mumeso angu? Kwekuridza mhere handichina, kwokuviga musoro handichina. Musima mandanga ndakavanda wacherwa. Zvikuni zvavakanga vakanda muchoto zvakanga zvangosara magaro chete, zvatogora utsi. Choto chose chakanga chazara namadota, mahombekombe acho ava nenhukudza dzamarara akasangana namadota. Vakatarisa kuvazukuru vavo, vakanzwa Muchadura achifemera pamusoro. Pakarepo chakatanga kushanyarika ndokubva chazvipindura. Chakasimudza makumbo mudenga achakandokochekera nechepadumbu raVaMandirunga. Chakamuka ndokubva chagara chakapfunya chisero. Nhai sekuru, chakavashevedza chakavatarisa. Makanga mashaya muzavani here kana mutandarombo kana muzeze zvawo zvamunondikandira? Makanowanei kugata renyu? VaMashiri vakamutarisa vakanzwa mukanwa mavo muchioma mate. Ndakambokunyimai sadza kana mvura zvayo yokugeza? Ndakakutandirei panze here zvamaisvika kumba nousiku? Nhasi Mopisa midziyo yangu kudzima ufakazi. Baba makanditadzira chose. Kudai ndaiva hany'a ndaidzoka ndichinyara. Zvino ndakaberekwawo vana vangu vari kubikirwa nani? Vanogezeswa nani? NaVaMandirunga naNkazana, baba mukuru. Chinoyera munhu kwete rakadzi. Chinoora irakadzi kwete munhu. Chizivai kuti hari yaputsika ine chainga. Mwana akaisa rutivi pasi ndokurara muchinyararire. Mwana ndanzwa. VaMashiri vakazodavira vopupura mashoko omwana. Uri kureva mhosva yako. Handipokane ndinozviziva. Watswinya kuti ndichechuke mwana. Ndanga ndoita rutsimba newe. Ndoita rukakamo noutsva huri pachiso changu. Kudzivaira uku ndanga ndakapfumbwa hana. Mureva mhuru dzokera zvako pavana vako. Amai vangu Pfundunurai mupute wenyu, ndakakutambirai dzomufukumbwi. Chidzorai mwoyo, vana vaFarukani, zano rinodonha kumunhu wose. Zvino kwavatezvara ndokusvikirwa nani pasisina kufambidzana. Nhasi ndavadarikwa ndokona kudyidzana navakandiberekera mukadzi. Mureva mhuru woreva muripo. Wotsvaka kupomhodzwa. Wondigadza dare risina mhereso, risina nhapudzirwa kana dindikwa, panoripwa nomupunga pasina chitswanda chinoyerurwa. Nhasi ndava nhorora yamarere, chonjora yofamba madzerere. Maiwee, mwana wandiona ubunyumunyu hwangu. Mudzimu mukuru! Mwana ndimi mamutuma here? Ndimi madziura mbudyo dzamanga makadziva nechara chenyu here? Inga pachiti haradada. Vosoro gandaira vachinditsika napamusoro. Inhaka iko isingagutswe. Mwoyo iko usingapodzwe. Ruoko iko runorova rusingadzore. Kuranga iko kusina tsitsi. Imi mudzimu mukuru, mandirozva zvisina muripo, mandirova napatete. Runyaiko rwondipa kuzvarira pasi? Idareiko risingateme parinoda? Hongu mudzimu mukuru, ruenzaniso ndorwenyu, mwana ndowenyu. Hapana chandingapokane. Ko, kudai mainga tsvimbo yenyu muvakuru, ndaiti rudzi rwuchipo. Ko, zvino zvomukwishhuranisa ivo vechidiki voga? Mhodzi yembeu ndoibepi? Vakanzwa huku dzokukuridza dzoruramba kwedza ndokubva vambodzimurwa. Mumba makanga mava nerima, huni dzapera. Muchoto masara mavhunzi namadota oga. Vazukuru vavo vakanga vati rakata kurara pasina anopfakanyika. Hongu, vanorova mbwa vakaisa rushamhu kumusana vakati muchadura. Vakadongorera panze vakaona pachiti zhweru kuchena. Tavengwa! Tavengwa! Tavengwa mwanangu! Mutumbi wemunhu wawakatumbura ndinouripa nomuripoi? Ndiani wondoripa zvayagarwa navaMatare? Ndiani wondiripira zvaakasiya andibatisa vana vake? Mwana hapana chaakanga akanganisa. Zvino makaitei naamai vako? Vakamboti mwii kunyarara ndokuzodaidzazve Tavengwa neizwi guru zvekuti munhu ainge ari panze aizvinzwa. Asi izvi hazvina kumbotirimutsa. VaMandirunga vakanga vachipfodora zvavo hope dzavo. VaMashiri vakanga vachiti zvino bondo koto vapeta makumbo. Meso akanga achinzi pute nemisodzi namaranga zvakanga zvashaya anopukuta. Vakanga vadunhura votambura. VaMandirunga vakapepuka kunze kwatochena. Huku dzava kushanda panze. Shiri dzodaidzana muzvitenhere. Muchoto makanga machiti nhonhonho. Musisina kavhunze kanoti toyi. VaMandirunga vakamuka ndokuti chisero bwa. Maziso avo akanga anzi pute namaranga. Inga muchigere mukati mamborara? Vakazamura vachishama nyaya. Muchadura, sedera kuno uku mwanangu. Ndatenda nekuteerera kwenyu.